Ladies and gentlemen, this is the grand finale. This is the final round. If you're ready for the final round, 40, 40, 40, 40, 40. Yes. Gentlemen, the rules are simple. The rules are simple. Ticharova rhythm kusvika rapera. Ndishara timu. Tirkurova rhythm kusvika rapera. Zvataurwa nevanhu ndo zviri kuitika. Kana muri ready simudza futi mudenga. No one of them. Wheeler. No one of them. Ineni no tonza tambo. Ita sisi senyambo. Paroyo rambo. Emmanuel ro. Onyongo lo. Da. Katikani Ngwere yeshidikida unakani yaritsamere wauze Emmanuel usamuterere ende note kutanisha mbere kutesere ende no one of them. Wheeler, Tajila, yo, no one of them. Inenda uroma mambama, opa asikama, kuta musiaga shama, usiaga Emmanuel, onyongo lo, da. Because Manu achike kunge batore sanu akdi wane Manu asate hunu asate finu ende chini Manu da. Hish. Ngwere we hapa. Junior Spragga we hapa. Right. Timu yangu ndiudzei kuti arikuenda nemota ndiani. Vari kuti Ngwere simudzai maoko. Vari kuti Junior Spragga simudzai maoko. Right. Ndati vari kuti Ngwere simudzai maoko. Vari kuti Junior Spragga simudzai maoko. Congratulations, Rasta. Shekanai maoko. Please, is my special guest, allow me to introduce wani muno amira mudanzi wandiri kuda kuti auye kuzopa trophy. Mapanzwisisa. City Sports Center, help me welcome on stage the one and only Tinashe Mutarisi. Ngwere, chichibose.